kutendera Manicaland Province tichitora manzwi enyu maringe neConstitutional Amendment Bill number 3 mazvita. Tauya kuburikidza nezvisungo zvinoita kuti tinge tiri pano kuti tiite basa iri. Tinosungirwa kuti pese pari kugadzirwa mutemo tinofanirwa kunga tichibvunza mhuri yeZimbabwe kuti munoti kudini mutemo, tipeiwo maonero enyu. Zvamunoda kuti zvinge zviri mutemo ndezvipi, zvamunoda kuti zviwedzerwe ndezvipi. Musangano wedu nekutikumbira kuti mutipe muono wenyu. Ndichatenderera nekurudyi kwangu ndichidai. Saka iye zvino ndikuona pane baba vakasumudza vanedembe blackout. Uyai mutipe muono wenyu. Ndinotenda mubati wechigaro weportfolio committee yeparliament nemukana wavatipa nekufara zvakare nekuuya kwamaitawo kudistrict reMakoni district. Ndinoda kuti ini ndonzi kudzana ichipanga, ndiri mugari wemuno muMakoni district, ndiri murimi. Ndoda kuti panyauya mafamba nayo kana ndanzwisa zvakanaka, ndiri kuda kuti inini amendment yebill number 3 ini ndakariverenga, ndakarinzwa paTV, ndikariverenga newspaper, ndakarinzwisisa. Inini ndinoritsingira kuti dai raenderera mberi sezvariri izvozvo. Ndiri kutsigira pfungwa yandakaona paamendment yekuti iyo tichinje tenure or term of office yechigaro chapresident necheparliament nechecouncil chibve pa5 years chiende pa7 years. Ndakaitsigira zvakasimba pfungwa iyoyo. Ndinotsigira zvakare kuti president vapiwe simba rekuchuza 10 masenators pabumbiro remutemo riri kugadzirwa rose parliament. Zvigovapawo mukana wekuti vadomewo kana angave matechnocrats kana vanobvawo kumaminority groups kana vachitorawo zvakare kune vakaremara nevamwe vanotarisirwa kuti vange vachibatsirawo pamasenzero eparliament. Ndakaitsigira zvakare ye10 masenators. So ndingangoti muchidimbu bill number 3 amendment yemuri kutaura iyi ndinoitsigira chaizvo. Ndakatsigira futi nhau yekuti voters registration yanga iri kuitwa neZimbabwe Electoral Commission, but ndakaona pakauya pfungwa dzeuchenjeri dzekuti Zimbabwe Electoral Commission inowezeki haisiriyo bazi rehurumende rinochengeta marecords evanhu vapenyu nevanhu vakafa. Ministry of Home Affairs under Registrar's Office ndo inochengeta marecords evanhu vapenyu nevanhu vabarwa nevanhu vafa. Saka pakauya pfungwa dzakanaka dzekuti tisadzimare tave nemaghost people pamavoters roll. Pfungwa yekudzosera responsibility yevoters roll kuregistrar general's office ndakaona kuti pfungwa yakanaka. Mugovabatsirawo futi ikoko nekuvapawo macomputers nechizvino anoita kuti munhu anenge angodeclarewa kuti afa vabva vatomudhilite musystem mavo, so that tinosara nevanhu vanenge vari vapenyu vozoendeswa ivo pavoters roll. Ndichipedzisira ndichiti panhau ndanga ndichinyora tunhu twangu apa kuitira ndisakanganwe sezvo ndisina kunyatsondifundei. Ndandopedzisira ndichiti panhau yetenure yeparliament ndakaona kuti zvinobatsira kuti akabviswa makore ma5 years achiswa pa7 years. Zvinopawo mukana wekuti akave kansela, MP kana president anenge asarudzwa akwanise kunge achiwana mukana wekungoshanda, nekuti Zimbabwe yakuzikanwa senyika yakutora nguva yakareba ichingogara iri muelectoral mode. Saka pakamboitwawo 7 years zvinombotipa kuti vanhu vakavhota vombokanganwa zvekuvhota, voteedzera zvinotaurwa nehurumende zvekunzi timboite zvebasa zveproduction tozoona zvakare zvema-elections after 7 years.